vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinewo conversion yangu iyo yandiinayo, saka mudzimai wangu akatofawo asingatozvizivi kuti inini ndini ndakatouyawo nechirwere mumba. Saka iye akabva azofunga kuti kwainge kuri kuroyiwa, so ndokubva azotanga kufasta ende achizvinyima zvekudya achinamata. But inini in secret, even though ndainge ndichitsanya naye, but ndainge ndakatoenda kuchipatara pandakaona kuti iye ainge asingatodi zvekuti ange achinwa mapiritsi. Saka muchivande ndainge ndichinwa mapiritsi angu awa iwo ainge achigara kubasa. Zvino neweekend zvandaizoita, ndaibva ndazongotora awo andainge ndichazonwa musi weSaturday neSunday, ndaibva ndazongomachengeta mumotikari mangu. But from Monday to Friday mamwe mapiritsi ose awo ainge achitogara zvawo kubasa. Saka mukomanashi ininiwo ndakangonyengereka ndokubva ndazotanga kudanana neumwe mukadzi wemuchechi. Saka mukadzi uyu ainge abvawo mukufirwa nemurume wake, saka ndakabva ndachizomuchiva mukadzi uya ndokubva ndazomupfimba. Iniwo handina kana kumbogara ndatoziva kuti even though ainge akasimba but ainge atoriwo murwere. Takabva tazotanga kudanana. Patakatanga kudanana mukoma, I think kuti after about 6 to 7 months ndo pandakabva ndatanga kunzwa kuti nyama dzangu dzainge dzava kurwadza ende ndaingoti padiki ndabatwa neflu. Ndakambotanga ndichafukira ndokubva ndachizoenda manje kuchipatara. Ndakaenda kuchipatara in secret, mudzimai wangu asingazvizivi. Ndakatoti ndiri kubasa ndokubva ndambonzvenga pabasa ndokubva ndaenda zvangu kuclinic. Ndichisvika kuya ndokubva ndaexplaina zvose zvandainge ndichinzwa. Ndo pandakabva ndazotoona ndava kutokanselewa, ndava kupiwa counseling. Ndikabva ndatoziva kuti pano chakatochaya ndokubva ndachizotestwa. But ndakabva ndatozviudza kuti pano ndinofanira kutoti ndinge ndichiita semurume, chero zvabuda musarudzo ndizvozvo ndo zvandichagamuchira. Ndakatestwa paya ndokubva ndatoudzwa kutoti ndainge ndatova nechirwere, so ndakabva ndazotanga kunwa mapiritsi. Saka mapiritsi awa ndainge ndichitongomanwa zvangu in secret, vadzimai vasingazvizivi. So mukoma mapiritsi awa iwo akabva azoita sekunge akabva azonoaffecta mudzimai, because ndakangoti ndava neabout 1 week ndabva mukutanga kunwa mapiritsi aya, then mudzimai akabva arwara. Mudzimai akarwara too bad mukoma, ndiri kukunyeperai. Ndokubva tazoenda kuchipatara. Takati taenda kuchipatara, mudzimai ndokubva achizotestewa. So takabva tazobatwa tose zvekare nechirwere cheHIV. Vadzimai sezvo ivo vainge vari munhu ainge achinamata stereki, uye zvekare vainge vari munhu vainge vachitovimba neni. So ivo ndakabva ndatongovaudza kuti inini I think kuti izvi zvine witchcraft mukati, because mudzimai wangu unozviziva wani kuti kubva iwewe you are the only one, handisati ndakambosangana neumwe mukadzi. So iye akabva angobhelivhawo, akabva ati zvimwe kudai yenge iri witchcraft. Ndokubva tachizotanga kunamata. Takanamata, but each and every day ndaiona kuti mudzimai wangu ari kungoramba achingowedzera kurwara, kusvika ndazozivisawo hama dzake ndokubva dzachizouya. So vakatombozama kuti vange vachitaura naye kuti aifanira kuti tose taifanira kuti tinge tichinwa mapiritsi, but iye ainge achiti atiite zvekunwa mapiritsi. Saka neniwo mukoma, nekuda kwekuti ndainge ndava kurecover, akabva ati as you can see the miracle, you can see that my husband kunamata kwake nekutenda kwake ndo kuri kutoita kuti ainge achirecover. But chaainge asingazivi ndechekuti inini in secret ndainge ndichitonwa mapiritsi. Mudzimai wangu akarwara for almost 1 year, then ndokubva achizoshaika. Saka ndiyo secret yangu iyi mukoma, yandakavanzirawo mudzimai wangu kuzonosvika achizonoshaika. Handina kuda kumuudza chokwadi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi kunyange nazvino kana ndikapinda murelationship ndinotambudzika kuti ndinge ndichiudza munhu chokwadi kuti inini ndine chirwere. Zvakangoma hazvo vedu. Ngatitaureiwo navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so:
anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 33 years kuberekwa. Mukoma Nashe, handizivi kuti ndaroorwa runokwana kusvika rungani, and ma relationships angu haambolast, and chinondirwadza ndechekuti murume wose uyo wandinenge ndatanga kugara naye anotoenda over atonondibvisira pfuma. Pandainge ndichiri kuZim ndakaroorwa so many times, ndokubva ndazoya hangu kuno. Ndakati ndauya kuno ndikabva ndazviudza kuti ndainge ndichida kumbogara ndiri ndoga, ndinge ndichimbozorodza pfungwa dzangu, because my last marriage the man was too abusive. Panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatombofungidziri kuti baba vangu ndo vainge vachikonzeresa zvose izvi. Ndaingoti zvimwe kuda mweya yemadzinza, because izvi sandi kuti zvinoitika kwandiri, but zvinotoitika kune saka zvinhu izvi sandi kuti zvinoitika kwandiri, but zvinotoitika zvekare kune mamwe masisters angu. So Mukoma Nashe, ndakazoti ndava kuno ndokubva ndachizotanga kufambidzana neumwe mukomana, saka iye ainge achiendawo kumazowe. Ndokubva ndazongoti regedzai ndinge ndichidzokera kuchechi kwangu, sezvo kuriko kwatakakurawo tichienda. So takazoti tava kuenda kwekwe, ndo pakabva pazotanga kubuda chiprofita chekuti baba vangu ivo vakanorombera chiprofita. Saka mukunorombera chiprofita umu vane mamwe mafuta avo avakapiwa. Mafuta awa iwo ndeekudana emudano, kuitira kuti vange vachizounganirwa nevanhu, ende ivo baba hanzi vakabva vazonokanganisa mhiko dzacho, because mafuta awa vaifanira kuti vange vachizoti paya pavanomazora vanofanira kungomazora vakachena chete, uye havaifanira kuti vange vachizoita chiupombwe mushure mekunge vazora mafuta aya. Saka tichiudzwa zvainge zvichinzi baba vangu vane mukadzi wavakazotanga kudanana naye, saka vainge vongoti kunyange vakazora mafuta aya vobva vatosangana pabonde nemukadzi uya, then baba ndo pavakabva vazoona kuti zvinhu zvavo zvainge zvapanduka. Saka chinhu chavo ichi pachakapanduka, ndo pavakabva vazoenda mun'anga vachida kuzama kuti vange vachichiparadza, but vakabva vazokoniwa. N'anga iya ikabva yati chinhu chako ichi chine simba, ende iwewe zviri kukupa mari haisi chechi here. Baba vakabva vati hongu, then iya n'anga ikabva yati zvino kana tikagara taparadza chacho icho chinodana vanhu chichiti huyai munge muchizonamatirwa, zvino uchararamisa mhuri yako sei? Saka n'anga iya yakabva yazoti yainge yava kuda kugadzira mhiko dzekuti chinhu ichocho chababa chinenge chichingotenderera chichingotiita vakadzi isusu. Saka ndokutoitawo mari kwavanenge vachiita, zvekare ndokuunganirwa kwavanenge vachiita baba. Nanhasi uno baba vangu vanongogara vakaunganirwa pamba pedu, panotoita sekunge pasejari, panongogara pakazara vanhu vanenge vachida kubatsirwa. So Mukoma Nashe, pandakaudzwa nyaya iyi, murume wangu iye akabva azoti ainge achamira neni kutondiroora, ainge atondiroora, because ivo baba zvekare vanonzi vane rimwe dumwa iro ravakazopiwa rekuti isusu sevasikana vanoti paya kana tikapinda mumamarriages vanobva vapota vachitumidzira dumwa riya kuti ringe richizoita kuti varume vatinenge takagara navo vange vachizonzwa shungu dzekuti vange vachinotibvisira, ende murume achingobva mukunotibvisira vanobva vazotumwa dumwa riya rinobva razogara neni nemurume kuzosvika ini nemurume tichizonoparadzana. Saka nyaya iyi inenge iripo ndeyekuti dumwa iri rinenge richikonzeresa hovhiyo mumba, zvekuti kunyange mukangotadza kutaudzana zveya zvingotiwo murelationship sometimes munokwanisa kungotsamwidzana. Saka dumwa riya manje zvarinoita ndezvekuti rinobva rawedzera kuitira kuti munge muchinyatsokuparana, zvekuti unozotoona kutoti zviri nani kuti inini nemunhu uyu tinge tichirambana. Ndo zvandakaudzwa ipapo. Saka nemurume uya wandainge ndichigara naye tikabva tazvisimbisa, tikabva taifanira kuti tinge tichinamata, but baba vangu vari very powerful. So murume wangu manje akachizotanga kurota baba, iye achitaura aiti dzimwe nguva aitita sekunge anotomutswa nababa vangu, then baba vangu vatotanga kutokurukura naye vachitomuudza kuti iwewe kana ukaramba uchidanana nemwana wangu ndichagumisidzira ndakuuraya iwe, ndinokuuraya, handina kana tsitsi newe, ndinokuparadza. Saka uya akazosvikawo pakuita give up,
akabva ati iye ainge afunga kuti tinge tichimboenda paseparation, achida kuona kuti hope idzodzo dzaizongoramba dzichingomuteverera here. But takangoti taenda paseparation, then ndikabva ndatoona munhu ava kutogara neumwe mukadzi, ndakabva ndatoziva kutoti marriage yainge yatoparara. Saka kubva ipapo mukoma ndinongopinda mumamarriage ndichingopinda mumamarriages. The last man that I stayed with ndisati ndazotanga kugara neuyu wandava kugara naye, iye mukomanashi ainge achita zvekudhiraivha mabhazi. So ndakatanga kudanana naye murume uya ndokubva azondiudza kuti ainge aine vakadzi vake vaviri, but ainge achida mukadzi wechinumber 3. Nekudawo kwedesperation ndikabva ndangozviudza kuti regedzai ndinge ndichingodanana naye ndinge so nekuda kwedesperation ndakabva ndangobvuma kuita mukadzi wake wechinumber 3. But murume uyu mukoma akabva atanga kundiudza zvekare hope idzodzo dzaainge achirota. Saka iyewo nenharo akabva azoti but ndinotokuda, I want you to become my wife. But baba ivavo mukoma vakabva vazosangana neaccident ndokubva vachizoshaika. But vasati vasangana neaccident mukoma vachibva kunoko pane mamwe maaudios avo avakanditumidzira. Saka vakanditumidzira maaudios awa, but vainge vakati view only once. Maaudio iwawo avakanditumidzira vainge vachindiudza zvose izvo zvavainge vachisangana nazvo, vachiti dzimwe nguva pavanenge vachitodhiraivha vaingokaruka vatoona kutoti baba vangu vanenge vakagara paside neni, but ipapo vainge vachitoti hatichazvigadzirisa baby, do not worry, everything is going to be okay, mudhara wako haasipo, but tichaona kuti tozvigadzirisa sei, because ivo vainge vachibva kuna Mozambique vainge vachiti kana tikawana mari bebe ndoda kuti tinge tichizoenda kwedu kuMozambique, izvi tinozvigadzirisa. Saka ndopa vakabva vachizoita accident ndokubva vazofa. So ndakati ndichibuda mumarriage iyoyo ndokubva ndazopinda mumarriage yandiri pari zvino. Saka it is the same thing. Ende zvinhu izvi hakusi kunzi zvinoitika kwandiri chete, but zvinotoitika zvekare kune mamwe masisters angu. Zvakazoitika mukoma ndezvekudai last year pane vamwe mainini ava vainge vari mudzimai wabamunini muning'ina wababa. Saka vakati vashaika ndokubva tachizosimuka tichibva kuno tichienda kuZim ndokubva taenda kwekwe. Zvino takati tiri parufu baba vakabva vachizotanga kuparidza, but baba pavakaparidza mukomanashi ndakabva ndazoona kuti painge paine chimwe chinhu icho chainge chichifamba mubhachi ravo. Ndikabva ndangoti amenowo, but mukomanashi baba vangu vakati vachiparidza kudaro ndakabva ndazoona kutoti pane imwe nyoka iyi yakadonha mubhachi rababa vangu tiripo parufu rwaamainini. Mukomanashi apa vainge vari busy vachiparidza, but nyoka iyi mukoma vanhu vakazotoiona after. Saka nyoka iyi payakazoonekwa yainge ichitofamba ichienda kucoffin, then vanhu vakabva vazongoti nyoka iyi nyoka ikabva yazonzi yainge iri nyoka yaMwari. Asi mukomanashi inini ndini ndega ndakatoiona nyoka iyoyo ichitodonha mubhachi ravo baba. Apa pane zvekare imwe shamwari yangu uyu akazofa achibuda sort of like discharge, but discharge yainge yakazangana neropa. Saka shamwari yangu uyu mukoma ndainge ndakamuudza kuti baba vangu vanobatsira zviya zvekuti unoudza munhu kuti baba vangu vanobatsira but muroi. Saka iye manje akazongoramba achindinetsa because pane machallenges ainge achisangana nawo murelationships make, because ainge asiri kubatira pamuviri. Saka hama dzemurume dzainge dzava kungogara dzichingocomplaina because murume uyo ainge akamuroora, ainge ari munhu ainge aine mari dzake. Saka pandakangomuudza kuti baba vangu muroi vakambodonha nyoka, iye akabva atoti zvinotoreva kutoti vatori nemaspiritual powers, ndipe nhamba dzavo. Ndakamboramba ndikabva ndati what if something bad happens to you, but akabva ati chandiri kungoda mwana. Zvino mukomanashi ndakazoti ndichienda kumusha ndokubva ndazoti kana uchida kubatana neni tinokwanisa kuenda tose. Saka akabva azochikumbira murume haana kana kumboramba, ndokubva tazoenda tose. Takati tasvika kumba mukoma baba ndopa vakatotanga kutotaurawo neni, but most of the times taingotaura zvekungotukana. Ipapo vakabva vafara nekuda kwekuti ndainge ndavaunzira customer. Saka baba vangu vakabva
batsira shamwari yangu ndokubva yaitirwa munamato, but inini mukoma ndinakada kumbogara ndaswedera because uroyi hwababa vangu ndinotohuziva, uye zvekare mamwe masisters angu vakatondishora vachinditi but iwewe shuwa ungaunza shamwari yako uchiziva kuti baba ivo vanoroya here, but iye ndizvo zvaainge akasarudza izvozvo. Zvino akazoti anamatirwa nababa vangu achitsvaka mbereko, kudaro ndokubva tazodzoka. Takati tadzoka manje pane pamwe paakatomboti zvaita shamwari, zvaita ndava nenhumbu, ndokubva atondiratidza maresults epreg yake test. So mimba iyayi yakabva yachizobva, but ichizonobva iye akanditi ainge akarota baba vangu, akati ndarota baba vako vachiuya kwandiri, but baba vako vati vachiuya kwandiri vanga vakashama ende vachitambisa sikarudzi yavo, vati vachitambisa sikarudzi yavo, kudaro ndokubva yazochinja kuita nyoka. Saka sikarudzi yavo payakazochinja kuita nyoka ndopandakabva ndazotanga kuramba, but pose apa iye achitaura anoti paakaona baba vangu vachiuya kwaari vakashama, akabva atotanga kutonzwa kuvachiva achida kurara navo, because ainge achiti akaona kuti sikarudzi yavo yainge yakanaka iri type size chaiyo yaanofarira, but vakazoti vaswedera pedo naye ndopaakabva azoona kuti sikarudzi yavo yainge yachinja kuita nyoka, ndokubva atanga kuchema achida kutiza, but iye anoti akabva aita sekunge kune zvimwe zvinhu zvakabva zvazouya ndokubva zvazomutsimbirira pambedha paya kuitira kuti iye asazokwanisa kutiza, then baba ndokubva vazotanga kuita bonde naye, but iye achitaura anoti pose baba pavainge vachiita bonde naye, then nyoka iyaya aitoinzwa ichitomuruma chibereko chake. Mangwana acho makuseni chakazoita kuti iye ange achizondifonera achizondiudza zvose izvo zvainge zvakaitika. Yainge iri nyaya yekuti ainge achitobleedha, achinzwa kutoti chibereko chake chainge chichirwadza. Saka akazoshayika friend yangu uyu, akati asati ashayika akazondiudza futi zvekare kuti baba vako iwewe, baba vako ndo vakandikuvadza, uvaudze baba vako kuti mweya wangu hausi kuzozorora nekuda kwekuti ndivo vakandikuvadza. Dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndozvezvo zvekuti ukanzwa munhu anenge achiti inini mai vangu muroyi, obva wati ndoda kutoti ndige ndichibatsirwa nemuroyi iyeye. Mazvinzwa ka, anzi friend yangu yakandimanikidza kuti ndinge ndichiipa manumbers ababa vangu apa, ndichitoziva kutoti even though vachiita zvichiprofita but zvine kubata mukati. Ndikambozama kumuudza kuti I can't give you my numbers avo, but akabva atisha chitongondipa manumbers avo. Now munhu akabva azonamatirwa chibereko ndokubva chaora. Strange things do happen in this world. Pakaipa rekedza itivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini ndinoona kuti Mwari variko zvechokwadi. Zvakaitikawo mukomana chinde zvekudai, amai vangu vakati vashayika ndokubva tachizotanga manje kuchengetwa nastepmother, but stepmother ivavo vainge vatogara vachidanana nababa vangu zvichitozivikanwa kutoti ndo vainge vari small house yababa. Saka takazoti tatanga kugara navo mukomanashe. Ndakati nerimwe zuva ndabva kuchikoro, saka mazuva ose awa taingogara tichingonyimwa zvekudya kana baba vasipo, saka tainge tava kutorarama nekukwata. So ipapo mukoma pane imwe friend yangu ainge abva mukutengerwa zvimagame boy, zviya zvimagame zvekudhara zvainge zvichinzi zvimagame boy. Saka akabva azoti ngatipfurei nekumba kwedu. Saka inini kuchikoro ndaigona zvisingaiti. Akabva azoti iwewe unenge uchitamba nechigame, but kana wapedza kutamba nechigame wobva wazondinyorera homework. Saka abva tazoenda nekumba kwavo, mukuzonomunyorerawo homework tichitambawo nechigame boy cheche ndokubva azondipawo chikafu. Saka pandakazoenda kumba ndainge ndakatoguta. Ndichisvika kumba ndo pandakabva ndazoona kuti stepmother vainge vatondigadzirira zvokudya. Ndokubva ndabuda panze paya ndichiti mazuva ose awa ndinongonyimwa zvokudya, ko nhasi kochiko chambochinja. Ndokubva ndazongotozviudza kuti chikafu ichi ndava kutochirasa. Saka ndakabva ndangochipa imbwa, but imbwa idzodzo mukoma dzakabva dzazofa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa.
ichibva kuna mukoma vedu anzi imbwa 4 dzose dzakafa mushure mekunge ndadzipa chikafu. Yo, pakaipa. Let us talk about that issue in the comment section.